Medha. Saka ini ndakatoti ndisvika mababa shamwari yake ndokushaya munhu. Ndokubva iye atongosvikirawo ipapo ndakangotongomirawo pamubva atanga kutondirova. Ndakambotanga ndichingobata musoro ndichirohwa nezvibhakera. Pandakazongoona kuti ndakundikana rega nditizire mukicheni yeshamwari yake kicheni. Saka pandakatizira mukicheni muya ndoona ari kuramba achinditeera achindirova. Ndo pandakangotora huni yanga iri yaitova mumoto ibumu. Ndo pandakatongomurova ndiri kutosvika zvibhakera zvake. Saka huni yakabva yangu. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tadzoka zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai pachirongwa chedu Home Away from Home. Chirongwa chatinoona mukana wokusanganawo nemasungwa mumajeri akasiyana-siyana, tichitaura navo tichida kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri, uyezve mararamiro avo avanoita vari mukati mejeri. So panguva aino mhuri yeZimbabwe ndaonawo mukana wekutaurawo namai vangu vandakagara navo pano kuti tinzwe zvizere kuti chii chakaitika, kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri. Ndinokuchingamidza. Makadi yenyu? Tiripo makadi. Aiwa, tiripo. Chekutanga ndikada kuzivawo zita renyu rekuberekwa uyezve nemakore enyu. Ndinonzi Ratidzai Chaurura. Mungoti muchivasa mbijana? Ndinonzi Ratidzai Chaurura. Ora Chaurura. Ndine 32 years. Mune 30, saka ndiri munin'ina. Alright, mama, vakoma, let me just say, chii chakaitika kuti mhosva ipi yakaparika kuti muzenge muri mukati mejeri? Medha. Alright. Chii chakaitika panyaya yemedha iyi? Angari boyfriend wandaifambidzana naye. Saka murume uyu takangozopesana 3 months. Tisiri kuwirirana, takatadza kupindirana. Murume uyu akazongotanga kundifonera after 3 months idzodzo. Akatohaidha foni yake. Ini ndainge ndisingadairi. Ndaiziva kuti ndiye anenge achifona akahaidha semunhu wanga ndisingachawirirani naye. Iye akabva atongouya kumba kwangu. Ndobva atongotanga kutongoda kungoita zveviolence. Ndikambotiraya kutiza, ndipandogona napo. Ndakatombotiza ndikaenda kumba kweshamwari yake. Saka ndakatiza ndikaenda kumba kweshamwari yake paya ndipo kwaakanditevera ndada kunozama kuti ndimutaure kuti ona tsiura mumwe wako. Sorry mama, izvo tichiri pamberi tingada kuziva kuti pazvakaitika izvi maiva munzvimbo ipi, maigara kupi? Mazowe. Zvakaitika kumazowe. Citrus. Citrus. Ngatipfurirei mberi. Saka ini ndakatoti ndisvika mababa peshamwari yake ndokushaya munhu. Ndokubva iye atongosvikirawo ipapo ndakangotongomirawo pamubva atanga kutondirova. Ndakambotanga ndichingobata musoro ndichingorohwa nezvibhakera. Pandakazongoona kuti ndakundikana rega nditizire mukicheni yeshamwari yake kicheni. Saka pandakatizira mukicheni muya ndoona ari kuramba achinditeera achindirova. Ndo pandakangotora huni yanga iri yaitova mumoto ibumu. Ndo pandakatongomurova
kurova ndiri kutovhika zvibhakera zvake. Saka huni yakabva yangotongomurova achibva atongodonha. Handisi kuti ndakamurova pai nokuti paiitika zvinhu izvo ainge ari manheru. Anga ari manheru. Saka ndombozoti pandakamurowa chaipo pai mangozoona munhu adonha. Ndakatombotraya midzi dzese dzokuti dei munhu uyu ararama kana kuti aita zvakanaka, asi zvakaramba. Haana kufira yake ipapo, akaratidza kuti ari kufema. Akatoendwa naye kukiriniki, ini ndainge ndatozova muusungwa, akaendwa naye kuchipatara, pachipatara chepadhuze ikoko kuCitrus. Haana kuwana rubatsiro, pakuzoendwa naye kuConception mangwana acho ndopaakazotanga kubatsirwa after 3 days. Ikoko kwacho haana kuwana rubatsiro nokukasira, akatozotanga kubatsirikana atova kuparire nyatwa after 3 days, akazoshayika yake after 2 weeks. Mati imimi manga mava muusungwa pakatanga kufambwa naidarapiswa. Imimi makabatwa nemapurisa sei? Inini handina kutomboita zvokubatwa. Ini ndaitova panguva yekutoti ndikutrai kuti dei munhu yararama. Munhu ndakatokumbira kune umwe mupurisa anga ari padhuze, ndakumbira kuti musumudze timuise kumba kwangu ndimbotrai kuti pamwe ichando pamwe ichise zvima muri muna July apa anga akapfeka mapusha. Saka ndangofunga kuti pamwe ichando pamwe ichi ndokumbobhoilisa mvura ndichiisa muzvibhotoro zvimapepsi ndichimuisa kutsoka dzake chiti dei munhu yamuka ndichingotiraione pandogona napo. Ndikangozoona kuti munhu mupenyu ndopaakatongotakurwa usiku irworwo. Ndichitondatoiswa muusungwa nemupurisa uya ndatonosiiwa papolisi. Munhu akuendwa naye kuchipatara. Chiri ipapo matine murume uyu mamata anga ari boyfriend, angasiri murume wenyu, makati akazokutsvagai after 3 months. Saka paakadzoka apa chamainetsana chacho chii chaikuti aizokusvika pakukurovai? Murume uyu aiti akabva kwandiri oenda kune munhu waimbodanana naye, akabva kwandiri oenda kune munhu waimbodanana naye. Aende koko. Saka imimi chamaizonetsana naye ndechekuti ndandisingachade kuti tisanganiswe, ndandisingachade ndakuti ini handichada. Saka anga asiri kuda kuzvibvuma kuti inini handichada, ada kuramba achindimanikidza. Pamaibvunza kuti inini ona zvinangu handichada okumanikidzai. Mukumanikidzai ndomukuzo kutanga kunesana. Aitongoti chete anotongoda kuti arambe achivaka bonde neni. Saka ndaiona zvisingachaita nokuti aita akaenda kumukadzi iye waimbodanana naye ouya futi kwandiri. Saka paiva kwamuri mimaidzivirira here? Ndanga ndisingachadi, pandakazviziva handamumbenge ndichatoita bonde naye. Pamakazviziva munozoita naye bonde. Saka tingati nyaya yekuti mama kumunyima bonde ndo yaimitisa hasha osvika pakukurovai. Saka uyu musi wekuzorovana uyu chanyanyonetsa chii kuti azomuzotizira kweshamwari yake? Aindimanikidza kuti ndivhure dhoo apinde mumba mangu achida chete kuita bonde neni. Imi manga makusada zvebonde naye? Ndandisingachatoda. Alright. Imimi mazoenda kumatorwa nemapurisa, mazotongwa, mapinda mudare kukoti. Muchiudzwa nyaya makapiwa mutongo wakakura sei? Mutongo wangu ndakazopiwa mushure mekunge ndatsanangura mararamiro andaita ndiri panze. Ndo pandakazopiwa mutongo wangu ndikapiwa 10 years. Mama tsanangura kuti chini? Ndakatsanangura zvaiitika muupenyu hwangu ndichikura. Ndaiabhuswa mukukura kwangu uye ndakakura ndingangoti mai vangu vakashayika ndiri mudiki. Ndozvamakatsanangura. Ndobva mapiwa 10 years. Imimi muchipiwa 10 years makanzwa sei? 10 years idzi dzangu upenyu hwako? Zvinongorwadza nokuti ndiri munhu ane mhuri. Zvinongorwadza nokuti kutaura kuno handisi kuziva kuti vanhu vangu vari kurarama sei. Zvakaitika gore ripi izvi? 2021 pazvakaitika. Saka imimi mati mune vana uchinzi mamakambororwa ndizvo? Murume wekutanga uyu makasiyana naye sei? Akanga atora mumwe mukadzi, saka ndakaona kuti zvebarika handizvokwanisa. Imi hamuna kubvira mada zvokuiswa kuti abarika izvi ndobva masiyana newekutanga kwakuzosangana neuyu wekuzoshayika uyu. Pamatongwa henyu 10 years dzenyu. Pane pamataura imimi muchiti ndiri
mukati medare mukoti ndakatsanangura upenyu hwangu hwandairarama. Ipapo ndingada kuziva vakoma vangu kuti munogona kutitsanangura muchidimbu kuti pamati ndaiabhuswa chii chainyatsoitika muupenyu hwenyu muchikura? Makuriro andakaita inini mai yangu akashaika ndiri grade 1, so pamba ipapo ndini ndaingova chete musikana, saka mararamiro andaita vanga varipo vanga varingori vakomana chete. Pakati pevakomana ivavo hanzvadzi dzangu pane aindibata aindiabhusa aikurepa uchirara nemi aiva nemakore mangani? Akatanga kundibata ndiri grade 5. Mune wamakambotaurire nyaya? Handina mudare handina kutotaura nyaya iyo, ndakatongotaura yakazoitika after ndatova form 1 ndiyo yandakataura. Asi akatanga mune grade 5 munhu mumwe chete? Aikubata sei? Aikuita sei paaikubata ipacho? Aitoziva kutoti baba vanenge vasipo, baba aita zvokuchera migodhi yemvura, saka aiziva kuti baba vanenge vasipo kwenguva yakadii, saka aingoita zvaanoda. Aidzivirira here nditaura aingorara nemi zvakadaro? Saka mafomu 1 chii chakazoitika? Pane mukomana akazondibata ndichibva kumasports mumwewo. Saka ndabatwa nemukomana uyu, inini ndakanosvikotaura baba vangu variko kumba, ndikati ndavandirwa nemunhu akadai ndakangovarondedzera zvanga zviri, ndobva andibata. Asi munhu iye ndambomuona nemunhu wanga achifamba naye, ndobva ndataura zita remunhu wanga achifamba naye, zvikanzi anofana ari chaziva hangu zita rake, ndobva munhu iye atotreswa akabatwa mangwana acho, akatozobatwa mangwana acho, takatorara kukaedza akazobatwa mangwana acho, akasungwa nyaya yacho ikatopinda mumapurisa. Mushure mekunge munhu asati atobatwa, musiwo wandakatsanangura nyaya iyi, hanzvadzi yangu iyoyo yakabva yatanga kundirova. Uya anokubate uya? Akabva atanga kundirova, achindirova paya aidzivirira kuti inini handichafaniri kuti ndinobudisa kuti iye ndiye akatanga kundibata. Saka ina handina kana chakandakanokwanisa kutaura pandakaendwa neni kuchipatara, sezvo ndandichine hudiki, handina chandakanokwanisa kutaura. Ndakangonosvika ndobva nangonotariswa kuchipatara, zvikanzi mwana uyu zviri kuratidza kuti anga asisiri musikana. Saka inini handina kukwanisa kutaura. Vakatondibvunza ndikati ini handisi kuziva, akandiita so. Ndobva yangomirwa yakadaro nyaya. Munhu uyo ndakangozomusiya kupolisi, handimbozivi kuti zvakazofamba sei. Handimbozivi zvaitika fomu 1 makura muchizonosangana nemurume wenyu, imimi makugara nemurume, muchisangana nemurume wenyu maimboita here idzo pfungwa idzodzo dzekutya varume? Kuti vamwe vanoti kana akakura achirepwa anenge ane kakutya varume, kana kuti imimi muchizonosangana nemurume wenyu? Ndaitongova munhu uyo aitongotyawo, sezvo ndakatanga kuabhiswa ndiri mudiki. Murume wenyu aikuabhisa here wekutanga? Ni murume wangu wekutanga wandakatanga kugara naye. Zvakangofanana semu nezvandakaitirwa nehama yangu, nokuti kutanga kutogara nemunhu iyeye akatoita zvokutongonditaimirawo futi, ndobva atongondibata. Vakubata? Ndobva atongoti hapana yekutamba shamwari, hati wagara iwe hausiri virgin, ngatingotora naye tigare tese. Apa anga atongorara nemi musiti zvekukumbunyikidzai? Saka imva mati arega kuti chingochigara? Ini semunhu anga ari nhererawo ndisino kana kuti ndingaturira nhau dzangu, ndakangoti rega ndingogara. Alright, saka makazoita vana vangani nemurume wekutanga? Ndakaita 3. Vakomana vasikana vangani papo? Mukomana 1 vasikana 2. Vakomana 1 vasikana 2. Alright, taona mazorotongwa inemi mamukati mejeri magamuchira kuti alright 10 years. Imimi wacho muchitonzwa kuti uya akazoshaika makanzwa sei? Ndakutongwa nemedha uya akazofa, muti mati akazofa mazuva anotira.
ndandisingakwanisi kana kubvunzika kuti nhau yakafamba sei, ndaingochema. Ndandisina kana nguva yekuti ndingati ndingatsanangura kuti ndoti zvakafamba sei, nokuti nhau iyi yaitondinetsawo kutoitsanangura. Zvokuti kana mudare handina kutotaura zvakawanda mudare handina kutaura. Ndaingochema. Alright, inyaya inosiririsa nekuti tiri kuona kuti muchitaura zvanga zvisina kurongeka. Asi ndikuda pamwe maida kuzvidzivirirawo nekuti uyai kurovai musoro nezvibhakera. Tichepfurira hedu mberi, mapinda mukati mejeri muno, makapinda mugore ripi? Ndakatombopinda mazuva akashayika 2021 muna August. Ndokubva ndazobuda nebheo muna October. Ndazobuda ndikaita 2 years ndiri panze. Ndichaatenda court. Ndichienda ndichiripoti. Saka ndakazongosvika panguva yekutotiwo ndazongonzi ndabatwa nemhosva. Ndopandakazodzoka musi wa7 December panapa. Last year, 2023. Saka imimi kubva December kusvika izvozvi tinonzwa kuti mukati mejeri munoitwa maprogram akasiyana siyana. Saka imimi ndeipowo program yamuri kuita muri muno kuti pfungwa dzisarambe dzichifunga nekuti makore acho akawanda. Aizwa tichiri kuita panguva ino yatiri semunhu achiri nestress, ndiri kutoenda kugadheni kwandinotswera ndiri ndichishanda. Tinongozodzoka hedu masikati zuva rine richitodokawo. Pandinozongogeza-gezawo nokudidi zuva rine nguva dzechitofambawo, nguva dzokuvharirwa dzichisvikawo tovharirwa. Tiita kungotorawo mabhuku edu mabhaibheri aya tichitoti ase tichitoverenga. Uye ndatovawo munhu akuziva shoko raMwari. Muri kunzwa kumaenda kucheche? Ndainamata Masowe. Mainamata Masowe. Asi handina kumbobvera ndaverenga bhaibheri. Munobvira maverenga bhaibheri. Asi mamuno makwanisa kuverengawo bhaibheri. Mune zvamati madzidza here mubhaibheri imomo zvamunoda kushiyawo nevari kuona? Kana vhesi yamakafarirawo yamafarira pamuri kuverenga apa? Hamusati manayo? Mavhesi ari kwaakatowandisa. Ndiri kuda 1 chete. Imimi yamunoti vhesi yangu iyi pandatanga kuverenga bhaibheri ndo vhesi yangu yandiri kuda. Ndakaverenga iri kuna Proverbs 15 yokuti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Saka ini ndakabva ndazviona kuti deno ndanga ndiri mumwe munhu, deno ndanga ndisina kufunga kudzorera munhu, ndakangoti rega ndingotiza, ndingobuda mumba muya nditiza achindirova kudaro ndidzingirira vanhu voseka zvopera. Ingadei pamwe ndisiri munhu. Ndakabva ndatanga kufunga zvakawanda mushure menge ndichiverenga vhesi iroro. Ivhesi randakatosvika pakutongoribata rakandibata pamwoyo pangu kuti deno ndanga ndiri munhu. Ndakangozvidzora, ndakangoregera kudzorera munhu uyu. Pamwe ingade ndisina kumbosvika panguva yakadai. Ndisina kusvika panguva yakaoma kudai. Saka imimi tiri ipapo, ndine mashoko andira kuti mutaure mashoko ekurudziro. Kune vakadzi zveshuwa vari kunze uku, vari kusangana nevarume vavo vanoabhusa, vanogona kuabhusa vachirarana vachivarepa, vamwe vanoabhusa vachivarova. Ndiapi mashoko ekurudziro amunoda kutaura kune vakadzi vari kusanganawo nesituation yamakasangana nayo? Mashoko andoda kutaura ndeyekuti iwe kana uri munhu seizvozvo uchirarama sekudai, kunyange ukasangana nemunhu anokurova kutaura kwandiri kuita kunoku ndichitarisa zvesituation rangu randavere, haufaniri kufunga kudzorera uine hasha. Unofanira kungozvidzora. Zviri nani kuti kana ukarobwa utize. Uye uchirohwa manje woita sei? Akutongotora decision yekungotiza ndiro chinhu chandinongoona chiri icho chinotobatsira. Nokuti unozosvika pakupinda nzvimbo inei, nzvimbo inei haivaraidze kugara. Inzvimbo inotorwadza. Kungorepwa kavachinyarara zvamaite imi. Mune mashoko amunoda kutaura here ipapo? Nyaya iyi ndakatoitaura, iyi yakutozikanwa nevanhu. Pane vakutoiziva. Mashoko ekurudziro ekuti munoda kuti chii kune munhu iye ari kungobatwa achimbonyikidzwa akanyarara. Anofanirwa kuti azvibudise zvizikane kana kuiripota. Alright, pane pamataura kuti mimi mune vana,
vana venyu vatatu. Saka vana venyu vatatu avo muno kuruzivo here kuti vari kugara kupi ende vanani? Pari zvino handichanzwisi nokuti munhu wacho ari kugara naye ndiye aindibata. Munhu aikubata ini ndari kugara nevana? Akasvika sei pakugara nevana? Ane mhuri yakewo. Saka pandakabuda nebheu ndokwandakaenda ndikanogara ikoko. Saka ndiye ari kutongogara nevana vangu pari zvino ndakasunga. Asi mimi muchiramba muchisangana naye muchiziva kuti muchimuona imi munonzwa sei? Pamaisangana naye pacho kuti uyu ndiye munhu akandikanganisa. Panotori nekakusatowirirana. Saka mimi makasununguka here kuti vana varamba vachigara ikoko kana kuti munewo zvamunoda kutaura kuti vana vangu vatsvagirwa pekugara? Handina kusununguka kuti vagare vari ikoko nekuti munomuziva kuti anobata. Ndongotofunga kuti nezvaindiitira neudiki hwandaiveri kuzoti vana vangu ava pane mumwe atori ne14 years nemumwe ane 12 years ndichitori nemastress nenyaya iyoyo. Saka munoshira kuti vana venyu vatsvagirwa pamwe pekugara? Hongu. Alright. Toziva kuti muno mukati mejeri mune zvamunenge muchida kushandisa makagara mukati mejeri. Ndezvipi zvamunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe zvamunoda kubatsirwa nazvo makagara mukati mejeri? Munomu ndinoona vamwe vari kudzidza kuruka mabhegi ekuita zvokuruka. Tichazotsvaga wanira chitokuratidzai. Saka ini ndikaona wanenge andibatsirawo kana kuti neidzo shinda dzacho dzinoshandiswa kuruka mabhegi iwayo ndinokwanisawo kutodzidzawo zviri kuita vamwe ndione kubatsirikana. Zvinogona kubatsira futi vana vangu kana vari panze kana mabhegi iwayo akatengwawo. Nogona kubatsirawo vana vangu kubva kumaschool fees nekuti kutaura kunoku ndinotoona sokuti ava vari kugara nevana vari kuomerwa nemafees. Saka vari kutadza kuuya kuzondiona. Saka hapana ari kuuya kuzombokuonai? Hapana. Tinokutendai vakoma vangu nenguva ino tashara nemi. Tichipendera ndoda kuti mutaure zviri pamwoyo penyu zvamunofunga kuti pamwe handina kukupai mukana wekuti mutaure zviri pamwoyo penyu imimi zvamuda kutaura kumhuri yeZimbabwe kana kuti mashoko enyu ndo mukana wandokukupai kuti mutaure? Mashoko angu ndinonga apa kuhama dzangu kuti chiri chokwadi kuti tiri vedzinza rimwe chete kana kuti vemhuri imwe chete. Vangondionawo chero vasina zvawo mari kana chii, vangouya kuzondionawo nokuuyawo nevana vangu ndingoonawo zviso zvevana vangu. Nekuti tiri muno mujeri tinowirwa nezvakasiyana siyana tiri munomu. Tinosangana nezvakawanda tiri munomu. Uye muno mujeri munongoziva zvinongoitika mumajeri. Majeri hamuna kururama. Unosangana nezvakawanda, kurwadziswa, kudini kana kurwara. Tinotorwara tichitombomuka ndiri muno. Saka ndo chikumbiro kana kuhama dzangu kuti dzichindirangarirawo dzichiuya dzichizondiona. Aiwa handini nokuti vane mari kana kuti havana. Vanouya vachindiona sezvavari ndongovaona tongotaura ndichivaudzawo mashoko ari pasi pemwoyo wangu. Hapana chine chakaipa. Koko vana venyu muda kuti chii? Zviri pamwoyo penyu. Tikaona mukana wekuti ndazovaona ndinovaratidza kuti ndikutaura mama ndozvoda kuti mutaure nini. Ndinongoti vana vangu ngavadzidze neshungu kuti vapasewo chikoro varege kuzokura makwiriro andakaita inini. Uye pangava nezvimwe zvese zvingada kunoitika kana kunosangana nokushungurudzwa kwandakaitwa inini vagone kunomangara vasazvichengeta. Alright, tinokutendai. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tichinzwa pano nemukoma wangu kuti inini ndakazoti ndanyanyorohwa ndokubva ndatora chitsiga chemoto asi ndakanzwa kuti munhu yakazoshaika uyezve vataura kuti mararamiro angu ndichikura anjadzi yaindibata chindirepa asi kuti nditaure ndaitya. Kwakuzoitawo mumwe akazouyawo
asi vanoshuvira kuti inini ndaisada kuti ndiuraye murume uyu, asi ndaitrayawo kuzvidzivirira. Uyezve panyaya yavo taona kuti kune vanhu vazhinji zveshuwa vanenge vachiabhuswa. Usanyarare, enda kumapurisa unotaura. Tsvaga kana munhu wechikuru umutaure kuti inini ndiri kubatwa chibharo nanhingi nanhingi. Usanyarare, nokuti unozosvika pekuti hauchakwanisi kuzvitaura, unenge watoparadzirwa upenyu hwako. Saka panguva ino tinongoti vari kusangana nemaproblems akaita seanga achitaurwa nemukoma wedu panguva ino. Endaiwo pamapurisa ari padyo nemi, tsvagai vanhu vekutaura navo kuti mubatsirikane. Panguva ino tinokutendai, totirambai muchiona chirongwa ichi, rambai muchisapota chirongwa chedu Home Away from Home. Ndichakusiyai ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.